Advocate Nelson Chamisa's lawyer anonzi Tabani Mupofu aiwa ouya achiexposa zvese zvatiri kuona kuti the regime in all its ways and in all its means iri kuzama kuramba kuti aiwa isusu nhau dzeku rigged elections ekuMozambique atidzizivi and we did not take part. Munomuziva Tabani Mupofu kuti aiwa anouya achipfumbura zvese ende munhu aiwa akadzidza. Panapa anouya achitaura mashoko atonyatsa kuti anyatsa kufumura achisign evidence. Saka pena mashoko anobuda nyora parapo, subscribe like or turn on the bell icon. Panapa anoposta ma-ID aiwa emamwe makanselas emunyika yeZimbabwe vane ma-ID ekuMozambique but ari ma-citizens emuZimbabwe. So yamuri kuona iyi oposta nemamwe maposters amuri kuona aiwa amuri kuona kuti munyika yeZimbabwe maiswa maposta ekunyika yekuMozambique vachikamena kuti aiwa vavotere the ruling party. Nevanhu vaifamba amuri kuona that picture vachita kunovhota vari vagari munyika yeZimbabwe oyanyora achiti they are now rigging elections in neighboring countries. Does this not explain why someone issued a congratulatory message before results were announced? How many Mozambicans have voted in our elections over the years? Angachiposta pane now the Zanu PF needs to be stopped. They are going to destabilize the region. What nonsense is this? Toma shokwaruya panapa vachisimbaradza kuti aiwa the regime must be stopped. Noda kuti iri kukonzeresa chaos, iri kukonzeresa makakatano kusawirana, loss of life. Aiwa zvatiri kuona kuti maprotest ava kutanga Mozambique ari kudestroy infrastructure penyu nezvinhu zvakasiyana siyana. Zvari kuchiti aiwa vakomana vanofana kumisiwa. Tikuona vakomana vemuteko vanati vari mupofu vanoziva kuti vanodefenda vanhu Advocate Nelson Chamisa aiwa kubva kuna vakomana ve the regime vachiuya vachinyatsa kukola a spade but not take a sin of a spoon. Tuze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pemashoko avo pina comment section medu. So subscribe or like and turn on the bell.